Tarira kuti futi kuti une bhaibheri here. Machena tazviona bhuku riripo here. Chero remufoni haro iri pasilent hayo foni yacho yongo tobata hedu mabhaibheri edu. Tibate mabhaibheri edu. Ndinotenda kuti taakusvika pamavhesi pa handitika. Mavhesi edu atakapiwa nababa president kune theme yeseason inonzi the year of establishment enlargement and elevation establishment enlargement and elevation haa ah, bapresident vakaita kuti nemunhu asingagoni chirungu mugore rineri achitaurewo chero ukati elevation establishment enlargement chikuru kuti mataura but pamusoro pe pasi petheme iyoyo takabva tapiwa theme yegore yegore rinei yatinenge tichifamba nayo inonzi being established and built on christ being established and built on christ saka tine mavhesi atichavhurisa andinotenda kuti vanoverenga mabhaibheri variko ngavabate mabhaibheri edu kuna first vacorinthians kana kuti first corinthians or first vakorinde chirungu neshona zvazangana handiti ka tongoti first vakorinde chapter number 3 vhesi ya11 vanoverenga vaya ngavabate kana vasvika haisi hayo kuold testament vakorinde iri kunew testament mhanya yenyu ikoko kuti vamwe vanogona kuitsvaka kuold testament pane asvika ngaativerengerewo Vakorinde wokutanga chapter 3 by 11. Ehe. Temberi yaMwari by 11. Ehe. Nokuti hakuna mumwe ungaronga dzimwe nheyo. Nokuti hakuna mumwe angaronge dzimwe nheyo. Asi idzo dzakarongwa kare. Idzo nheyo dzakasetwa kare dzechipostori chatinotenda. Ndiye Jesu Kristu. Ndiye Jesu Kristu. Makamira baba, endai pane imwe yacho yechipiri yatakapiwa nababa president uh, Matthew chapter 16 pavhesi ya 18. Matthew chapter 16 pavhesi ya 18. Matthew chapter 16. Ehe. Pavhesi ra 18 baba. Petro achipupurawo kuti Jesu ndiye Kristu. Ehe. Neni ndinoti kwauri. Neni ndinotiwo kwauri. Ndiwe Petro. Ndiwe Petro iwewe. Pamusoro poruware urwu. Pamusoro peruware urwu. Ndichavaka kereke yangu. Ndichavaka kereke yangu. Masuo eHadhesi. Masuo eHadhesi. Haangaikundi kabhonasiwo kangu ka. E, kandire ndichingomanyawo nako kabhonasi kangu handiti ka e, mapisarema chapter 62 verse number 2 hatingopfuurawo nemuna mapisarema kabhonasiwo kekungomanyawo nako ndichi pavhesi ra 2 ehe pavhesi ra2 kunyarara kwomwoyo womunhu anovimba namwari anovimba namwari pavhesi ya2 ndiye oga dombo rangu nomuponesi wangu ndiye wega dombo rangu nomuponesi wangu ndiye shongwe yangu yakakwirira ndiye shongwe yangu yakakwirira handingazungunuswi zvikuru handingazungunuswi zvikuru hayayayayaya maita henyu baba tivaomberere maoko vachigara pasi pataverengesa regai nditange nekuna matthew Zvinoratidza kuti kune zvakaita vaFarisi vasipo. Zvaitika vaFarisi vasipo, nyuzi ndokubva dzafamba muguta. Unoziva here kuti zvimwe zvinhu zvikaitika usipo anondodzitaura anodzitaura neimwe version. Kune nyaya dzako dziri kumaraini dziri kutaurwa zvisizvo nekuti munhu akanga ari panofamba neversion yake. Saka shoko rakafamba ndokusvika nekuvaFarisei. Shoko rasvika kuvaFarisei rinoti mukomana akawanza chingwa. Jesu akawanza chingwa, vaFarisei akati ainhema. Ndokubva vaFarisei vauya, but vauya nemunyati wekuda kunzwa nyaya. But Jesu haugoni kumurova nemunyati nekuti ndiye akasika munyati wacho anenge ari mberi kwavo. Ndokubva vabvunza Kristu zvikanzi Kristu tiratidzewo chiratidzo. Jesu ndokubva ati imi vakomana ndakubatai. Hamusi kuda chiratidzo nekuti muri kuda chiratidzo. But muri kuda chiratidzo nekuti makanzwa kuti ndakawanza zvingwa. But muri kuda kuti ndizviite pamberi penyu kuti ndione. Unoziva here muupenyu hwako kuti kune vanhu vari kuti kana tisipo hazvifambi. Kune vanoti kana tisipo kadhi remuchato hariitike. Kana tisipo haaiti haachidye chingwa. Jesu ngavaite nekuti tiripo. But naMwari anoita zvinoshamisa. Anoita minana vaFarisi vasipo. Zvikasvika kuti takadya chingwa vakati chiitawo kuti tidye chingwa but Jesu anoramba. Anoti handikupei chiratidzo chechingwa asi chiratidzo chaJona chamakaona chakakwana. Ndaakuda kubvunza kuti chiratidzo chechingwa nechiratidzo chaJona zvinofambirana papi? Ndokubva ndaona kuti Kristu akaporofitwa kare. But paakaporofita akaporofita kuti ari kuuya. But Jesu ari kuuya ari mumadimension anoshamisa. Ari kuuya ari mumadimension asinganzwisisike. Saka ari kuuya ari mupast Christ. Zvichireva kuti ari kuuya ari muumwari hwakaporofitwa kare. Uya hwakanzi mhandara ichava nemimba. Zviya zvakanzi kwaJudha kuchashamiswa. Efurata Judha usi muduku kwazvo. Saka iye ndopaari kuuya akaporofitwa. Saka zvaakaporofitwa nazvo ndokubva apinda muna Kristu ari present. Kristu ari present akasvika akamirirwa. But paakasvika akamirirwa Kristu ari present, vanhu havana kugona kumuona. Ndokubva Isaya anokora paakanyora akati ndakauya kune vekwangu asi havana kundiziva. But ipapo Kristu akanga akamirirwa, nyika yese yakanga yakamumirira. Ukazoiverenga kubhuku Kubhuku raLuka unonzwa Luka oti akashaiwa nzvimbo pakati pawo ndokubva andowana nzvimbo kumhuka ndokubva andowana nzvimbo kwakazvidzika nemhaka yekristu vakuenda kwakazvidzika nekuti vakamumirira havana kugona kumuziva. Mwari ngaaite kuti vanhu vakakumirira vatadze kukuziva. Mwari ngaaite kuti vamwe vanhu vatadze kukunzwisisa. Shamwari paungatadze kukunzwisisa, paunogara ngavatadze kukunzwisisa. Vanhu ngavasaziva kunobva simba rako. Vanhu ngavasaziva kuti unonzani. Vanhu ngavasaziva zvaunoyera. Vanhu ngavasaziva zvaunobata. Vamwe venyu munonzi munoroya zvakanaka zvakadaro nokuti vanhu havazivi kuti unonzani. Vamwe venyu munonzi muri pfambi. Zvakanaka zvakadaro usapopota. Usawana nguva dzekuti dzekuexplaina kuti unonzani. Ramba wakanyarara. Ichakwana nguva yekuzviratidza. Ichakwana nguva yekuzvitsanangurira. Nyasha dzinozvitsanangurira zvega. Wakavhara muromo vachatsanangura wega. Pauro anoti aruma nenyoka. Vanhu vakatanga kuti mukomana anenge akuda kufa. But Pauro anotunzira nyoka mumoko. Ndokubva atopedzera pamoko. Bhaibheri rangu rinobva rati ipapo vakachinja pfungwa dzawo. Tauyawo in 2024 mugore rino vakakusema vachachinja pfungwa dzawo. Vasingakude vachachinja pfungwa dzawo. Vakati uri dofo vachachinja pfungwa dzawo. Vakati hauzvigoni vachachinja pfungwa dzawo. Vakakuti uri mupambi vachachinja pfungwa dzawo. Vakakuti uri rombe vakafoira chikoro vachachinja pfungwa dzavo. Vachachinja maonero ako. Mhuri yekwako ichachinja maonero ako. Varoora vekwako vachachinja maonero ako. Navazukuru vachachinja maonero ako. Unoziva here kuti ukanzi kuchembera, kana wakundochembera zvekunzi uri muroyi zviri padhuze dhuze, kana waita mari zvekunzi wakaromba zviri padhuze dhuze. Handati nekuti kana wangochemeso uri kunzi uri musatanist zviri padhuze dhuze, asi ndati usaexplaina. Mwari wedu ngaazviratidze. Nyasha dzichakutsanangurira. Ndokubva Kristu ati handisi kuita zvechingwa. Ndati nhasi handisi kuita munana. Fambai neversion yenyu. Ndokubva atoramba achiparidza. Zvikanzi you are evil imimi nekuti munotsvaka zviratidzo. Muri kutsvaka minana. Hatiuyi kuchechi nekuti tiri kutsvaka minana. Ndine mupostori rapa. Ndine mupostori wera. Hatina mati nekuti tiri kutsvaka mabasa. Hatina mati nekuti tiri kutsvaka dzimba. Nekuti kune vari kuvaka dzimba vasina Jesu. Hatitsvake Mwari nekuti tsvaka utano. Nekuti kune vane utano vari kuhushandisa zvavanoda vasina Jesu. Saka kune vanhu vane mari vasina Jesu. Takauya kuchechi kuzotsvaka Jesu. Saka ndashaiwa mari kana imba. Ndawana muponesi wangu. Ndawana musununguri wangu. Oya ndinakapisarema. He is the rock of my salvation. Ndiro dombo rekuponeswa kwangu. Zvoreva kuti hauchaibata manje manje. Rega ndinge ndichitambura chimwe chibhenga. Jesu ndokutarisa maFarisi. Ipapo maFarisi akanga achida chingwa, zvikanzi naKristu, zvinobatsirei kuwana chingwa asi mweya wako uchiparara? Zvinobatsirei kuwana dzimba asi mweya wako uchiparara? Zvinobatsirei kuwana zvese asi mweya wako uchindogeda geda? Ndokubva ndaona kuti vanhu vari kutarisa the present Christ, but kuna Christ womweya, kuna Christ ari future, asinei nezvatinoona, asi akavinga mweya wako. Ndokubva Jesu asofamba, achifamba nevakomana vaFarisi vasara, vadzidzi vake havana kugona kudzinzwisisa. Ndokubva ndashamisika ndikati, konei vadzidzi vaJesu makafamba mese kuchapter 1, izvezvi taakuchapter 16, but vadzidzi havasati vaziva kuti Jesu ndiani? Zvaakundiradza, unogona kuzvara mwana akasakuziva kuti unonzani. Unogona kuita shamwari yemakore akawanda ikasakuziva kuti unonzani. Handati unogona kuita dzimwe hama dzaunogara nadzo uchifunga kuti vanokuziva, but vasingatokuzivi kuti unonzani. But Jesu ndokubva ati, handingaendi kudenga ndisati ndazivisa vanhu, handingaendi pamuchinjikwa ndisati ndaudza vababa ava kuti ndinonzani. Ndokubva asvika paSizaria Filipai, ndokubva agara pasi. Ukaiverenga Sizaria Filipai, zvinonzi ndopaiva negedhi. Zvinotendwa kuti paiva nenzvimbo yakanga iripo yaipa idol worship, painamatwa zvifananidzo. Yakanga iri nzvimbo yaizikanwa nekunamatwa madhimoni. Paiva nezvimwari zvanadhiana, zvimwari zvese zvegoridhe ndo pazvakanga zviri zvichinamatirwa. Paitwa zvakawanda wanda, mapagan nations ese akanga achiitirwa ipapo. Yakanga iri nzvimbo iri evil. Jesu ndokundosvika panotendwa kuti ndo pane door repagehena, ndokusvika agara pamusuwo wegehena, ndokutarira kuvakomana, akati, ko vanhu vanonditi ndinani? Jesu atanga nekubvunza vanhu nokuti anoziva kuti kuvanhu ndokunofambira nyaya. Iwe hausi munhu mupostori, iwe iwe hausi munhu uri mukristu, iwe wakabviswa kulevel rekuvanhu uri mukristu. Maizvozvo, maizvozvo. Saka Jesu ndokubva atsanangura, akati, ko vanhu vanonditi ndinani? Zvikanzi, vanhu vanokuti Eriya. Unoziva here kuti kune vanhu vanofara kana vachitaura version yako, kuti vai ndomuziva, takadzidza naye kauya? Kune vanhu vanofara soneka version kako kuti rakanga riri dofo riya riya. Unoziva, takadzidza naye. Unoziva mai vai, haiwa, usindiziva mai, haiwe hure akunoti kupe .com. Jesu akati, .com revanhu vakomana munaro. Tirega ndivabvunze kuti .com rangu ndinaro here. Ndivabvunzewo kuti .com rangu aririmo here. Mwoyo wako ngauregedze kuzara nezvigumbu zvevanhu. Mwoyo wako ngauregedze kuzara nemakuhwa. Mwoyo wako ngauregedze kuzara nenyaya dzevanhu. Ati mwoyo wako ngauregedze kuzara nenyaya dzevanhu. Ati mwoyo wako ngauregedze kuzara nemazita evanhu. Mwoyo wako ngauregedze kuzara nevanhu, ngauzare naKristu. Zvonzi naDavid, ndakaviga shoko renyu mumwoyo mangu kuti ndiregedze kukutadzirai. Vanakomana, vakavigeiko mumwoyo mako? Mai vangu, makavigeiwo mumwoyo menyu? Sisi, mumwoyo makavigei? Umwe akaviga Georgina, anoti, mai vanga ndikuti vazvione. Kana waenda paWhatsApp anovanda zvaka zvamakaviga izvozvo. Atomira seiko pakutongwa? Zvemumwoyo zvichaoneka pamera dzamunoviga dziya achadziona Kristu. Ndokubva kwaita Peter. Peter ndokubva atarira Kristu, ndokubva Peter ati, "Ah, ndinenge ndinokuzivai, ndimi Kristu, imi mwanakomana waMwari wekumusorosoro." Jesu ndokushamisika nekuda kwezvaitwa naPeter. Zvikanzi, Peter ka, nyama kana ropa hazvina kukuzarurira, asi Baba vomene ndo vakuzarurira. Ah, Baba vomene ndo vakuzarurira. Zvikanzi, pamusoro pekuti wandiziva, ndichavaka kereke yangu. Kune zvinhu zvinoitwa naMwari nekuti waziva Mwari. Ndati kune zvinhu zvinoitwa naMwari nekuti waziva Mwari. Vamwe minana haisati yaitika nekuti area iyo hausati waiziva. Vamwe hamusati mapora nekuti area yekupora hausati waiziva. Vamwe venyu hamusati maita mari nekuti area yemari hamusati maiziva. Ndati vamwe venyu hamusati mava neugare nekuti area yeugare hausati waiziva. Waziva area yeugare, Mwari vanokuestablisha in 2024. Mwari vaikuestablishe. Mwari vakuvake panhera Kristu. Mwari ngakuvake padombo rimwe chete, ngakuvake padombo raEmanuel. Aya, unopora chine masikatana. Ati unopora chine masikatana. Zvakanzi hazviitike zvinoitika pana. Ndati zvinoitika pana. Mashura akanzi hako anoitika pana. Toda kuona. uchifamba kudzimba dzevanhu. Toda kuti uti Mwari ndakuzivai kuti muri muchinda werugare. Mwari ndakuzivai imi kuti munowanza zvingoma imimi. Ndakuzivai kuti munomutsa vakafa. Wobva waenda paarea yakafa yeupenyu hwako. Woti naMwari wandakaziva. Raise up and walk. Ah, raise up and walk. Ipapo chiremba vakuti kidney yafa. Vakuti mapapu aora. Breast cancer yakufamba muropa. Wobva vati ndaziva kuna Mwari anorapa. Zviya zvakanzi naIsaya, ndiani wakatenda zviratidzo izvi? Ndiani wakatenda zvatakaparidza? Woti Mwari ndiri pano chembere yekwachivi. Ndatenda zvamakaparidza. Woti ndiri pano baba vekwachivi. Ndatenda zvamakaparidza. Ndokubva zvanzi namapisarema, ini ndini dombo rangu Mwari, handina rimwe dombo randinoziva. Handinoziva dombo reruponeso. Mwari auya kuzoponesa panapa. Ndati Mwari anofanira kuponesa pano. Tinonamata sei miviri ichirwadza? Tonamata seiko tichisekwa? Mwari mune zvamakavinga kuzoita panyika yevapenyu. Zvandoda kuti muite masikati ano, zvataakutokumbira kuti muite, zvikanzi muri shongwe yangu yakakwirira, iyeni handingazungunuswe. Vanhu vaida kukuzungunusa, asi nanhasi makamira. Vamwe vakakunyeyai, asi nanhasi makamira. Vamwe vakakuti uri muroyi, asi unopfugama wekumatenga achinzwa mwari muri nhoo yangu yakakwirira handingazungunuswe hakuna zvekudzidza kwako zvinokuzungunusa in 2024 hauzungunuke iwe uchafamba pakakwirira uchafamba pakakwirira bhizinesi rako riri machivi mwari achakwidza zita raro mwari achakwidza zita raro ukapinda muna proverbs zvinonzi mwari muri shongwe yangu you are my high tower makasimuka mwari mwari ngaasimudze tower lighter mwari ngaasimudze tower lighter tower light inovheneka nyika zvikanzi imi muri munyu wenyika imi munopota muchirunga nyika zvikanzi imi muri chiedza chenyika hatinovheneka nyika toda kuti ubve pano nechiedza chako uchavheneka kwapakavanda varoyi vekwako mwari ngaakupe laiti yauchafamba nawo mwari ngaakupe mwenje wauchafamba nawo mwari ngaakupe zhenje remoto rauchabata mwari ngaakupe zhenje remoto mwari ngaakupe zhenje remoto rauchafamba uchiita wakatakura moto ndokubva jesu ati ndazviona peter kuti wandiziva ndichavaka kereke yangu parusosoro peperuvari urwu zvikanzi masuo ehadheisa masuo ehadheisa angaibude vana vavana namai wee kana satani ari pamagedhe anokondrola upenyu hwedu anokondrola mabudire nekupinda kwedu tine vanhu vakagarwa pamagedhe nasatani tine vanhu vakagarwa pamarriage yako unonyatsa kuona kuti ndini ndini akaroorwa asi kune akagara pagedhe remarriage ari kupota achikondrola anodetermina kupasa vamwe venyu makapasa zvikoro imi asi kune munhu akagara pagedhe akadeketera akakanda fodya pasi akati iri rinofa riri rombe chero mapepa arimo but kune ari pagedhe asi nekuda kuti peter aziva kristu zvikanzi hakuna masuwe ehadhesi hakuna masuwe ehadhesi hakuna masuwe kwako achakukunda wakamboita kunge wakundwa but kune rimwe suwo razaruka rakaimbwa nehume kwedu zvikanzi huyai navo ndanga ndichifara panga pachimbonditarire nekufara pane vhezheni yandinakidza yati akavatengera nzvimbo ah, zvakanzi akavatengera nzvimbo aizaya oti huyaiwo kwandiri musine mari yokutenga mugotenga ruponeso ah. Uyai mutenge ruponeso. Akavatengera nzvimbo. Tiri pasi pane zita raJesu. Mwari ngaatengere umwe munhu nzvimbo. Mwari ngaakutengere nzvimbo muMasvingo. Mwari ngaakutengere kastendi muno. Mwari ngaakupe kamusika muno. Akavatengera nzvimbo. Mwari ngaakupe promotion mhaiwa. Zvanzi akavatengera nzvimbo. Ndiri kutotenda masikatana kuti Mwari kune vaachatengera. Hai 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 hai. Ayo kufamba netsoka yakutopera nekuti taziva kuti akanopota achitengera vanhu vake. Ane tsika yekupota achitengera vaanoda. Hai hai hai. Vazukuru varamba kukutengera flower. Wongoti jaire makati munotenga. Hai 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 hai. Isaac wangu akuda kufa. Kwakauya nehondo yona. Kwakauyiwa nezigwai. Anovatengera Mwari wedu. Anokutengera Mwari wedu. In 2024 kune zvinhu zvandisati wakazvitenga sei? Rekeza ndidzokorose. Ndatiro mugore rini? Uchashaya kuti wakazviita sei, uchashaya kuti wakatengerwa nani. Woona salari yako haikwani, asi wotarisa zigonyeti riri panze. Woona salari yako haikwani, woona imba yapera kuvakwa, woona mataya osaripo, woona magetsi muri kutekeni, woona TV ndiri kuona, woti ko mari salari yangu haikwani. Anotengera vanhu vake, anotengera vanhu vake, anotengera Mwari, anotengera Mwari. Tinaro dombo redu masikati. Ah, tinaro dombo riri masikata, the rock of my salvation. Ndakutondopedzisa. The rock of my salvation, dombo reruponeso. Nyamba dombo riri kutaurwa haasi munhu, dombo riri kutaurwa ndiKristu. Ndo zvakanzi namapisarema, kana mwoyo wangu wasiya, Mwari musaite chimwe chinhu, hama dzangu musaite chimwe chinhu, ndiperekedzei kudombo rakakwira kundidarika, nekuti dombo iri rine tsika yekutaura, nekuti dombo iri rine tsika yekurwa hondo, nekuti dombo iri rine tsika yekuviga zvinhu maviri, nekuti dombo iri rine tsika yekuviga utano, nekuti dombo iri rinoviga mamerezi, rinoviga michato. Dombo iri, dombo iri mariri, kana rangorohwa mariri, rinoregedza zviri mariri. Haregedza nditi ndiparise kuda kuti ndanyepa. Ndokubva vana vaIsraeri vashayiwa mvura nekuti vaiva mugwenga. Mozi ndokuenda kudombo. Mozi achisvika kudombo, zvikanzi nedombo, ndichauya mberi kwako, ndobva ndamira hangu, wondirova hangu, ndobudisa mvura, iwe nevana vako momwa, nemombe dzako monwa. Dombo riri pano masikata, taura netsvimbo masikata, dombo ngarimire mberi kwako. Maiwe, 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 ndakutonzwa nyasha pana. Mwari ngaandibetsere kuramba ndichitsanangura, nekuti zvandakunzwa panapa, ndiri kunzwa simba, ndiri kunzwa mabasa makuru aMwari, ndiri kunzwa zvishamiso zvaMwari wedu, ndiri kunzwa Mwari wedu akatituma. Ndokubva dombo ramira mberi, Mozisi ndokuti dombo gwe, dombo ndokubva rabuda mvura. Ukazoverenga kuna Exodus 32, unonzwa zvichinzi dombo iri rinobuda mvura, uye dombo iri rinobuda kuzodza, uye dombo iri rinobuda maoiri. Pane mafuta akuda kutobuda padombo, pane mafuta akuda kutobuda padombo, majaya akuda kutozodzwa panapa. Namazuva okupedzisira nyaita zviri mabasa makuru, vanakomana nevasikana venyu vachaprofita. Pane zvakuda kutoitwa masikata, nekuti dombo redu riri pano, netsvimbo yeushe iri kuno. Yakanzi tsvimbo yeushe haingabvi kuna Judha. Ai, tsvimbo yeushe haingabvi kuna Judha. Iya yakaprofitwa kuna mapisarema, zvikanzi muri tsvimbo yangu Mwari nemudonzvo wangu. Ndati tsvimbo nemudonzvo wedu uri pano. Taifamba mumakoma anosvedza, taifamba pamatombo aida kutiwisira pasi, asi kune mumwe tsvimbo yaJehovha, kune imwe nzvimbo yenyasha. Tinaye mudonzvo wedu anotisimbisa. Haukoromoki nezita raJesu, haubroke nezita raJesu, haudonhe nezita raJesu, haunyadziswe nezita raJesu, haushayiwe chekudya nezita raJesu, asi haupemhe nezita raJesu. Vana vako havamitiswe nezita raJesu, vakamitiswa vanoroorwa futi nezita raJesu, vakaramba vanodzoka kuvarume, vakafoira form 4 vanoita mari, vakafoira form 4 vanoita mbinga. Tinayo Mwari wepfuma anoti sirivheri nendarama ndezvangu. Tinaro dombo rine sirivha, tinaro dombo rine goridhe. Ndauya kumiribudise zviri mariri. Ndakuda kuti utotaura nedombo rako. Handionoziva situation yako, ndionoziva zvakakusunga. Woti 2024 uchitaura nedombo, uchaona dombo richirilisa. Taiti kana tachera mugodhi tiri pedu pabhikitapo, hawainzwa sekuru vangu voti, kana musati mabata dombo dzakai. Indaida kuti sekuru nemhaka iyi vachifarira kuti tibate dombo. Kana mabata dombo, wainzwa sekuru voti, hamusangoenda kumba, torai mahora murove mahora. Ndoti nemhaka yei sekuru? Madiko matingosiya mvura zvatabata dombo. Wainzwa sekuru voti tabata mvura, voti mvura yemudombo haipere, utano hweutombo haupere, yemudombo haipere, zita remudombo haripere, nyasha dzemudombo hadzipere, anointing yemudombo haipere. Zvisinei waraswa, zvemudombo hazvipere. Shuga yemudombo haipere nhai, mafuta emudombo haaperi nhaiwe. Ibvunzire shirikadzi mhani yaingodira mafuta, zvikanzi nanhasi achikwa. Zvemudombo hazvipere. Mwari ane zvaachakupai zvikagara kumageneration nemageneration kusvika kuvana vechina. Itsumo iyi ngaipere, nekuti madzibaba ndiwo akadya, asi vana vanorohwa neugugu. Taakuda kuchinja ugugu, tovarovese neugugu hwemari, tovarovesa neugugu hwemuchato. Ziteteguru redu Abrahama. Tiri vana vaAbrahama nokudii? Nokutenda. Vana vako ngavarohwe nehugugu hwemari. Ah, unokubata. Ngoti mbuya vedu vainamata. Nokuda kwokuti wakatsara. Vana vako ngavarohwe nehugugu hwemari. Chero asingazivi mukoho chichi. Ngakuite mari. Anobata. Chero akabata maoko ake. Anoziva kuchengeta muchemberi wake. Nokuti akarohwa nehugugu. Akuti kune kunonamatwa. Yes. Akarohwa nehugugu hwevhangeri. Zvemudombo raMwari hazviperi. Ndokubva dombo riya rauya. Zvikanzi ndiro dombo rakaraswa nevavaki. But varirasa rakazova musoro wekona. Zvikanzi nemhaka yedombo iri vakarirasa nekuti rakanga risina chimiro, rakanga risingataridziki, rakanga risingakodzeri kuti varide sezvavakaita. Tarira uone pamira, hauna kunaka kuti udiwe, asi kune vanokuda vakanaka. Vamwe venyu matochemberera mudzimba kuine mayelo bhobho ari kushaya pokugara. Vakazama vamwe vakazama kutsvukisa muviri wavo, vakatora mafuta ekutsvukisa kuti dzimwe ndingarova, asi kune vasina basa remafuta asi anoti I love you sweet, I love you honey, you are beautiful. Zvichibuda mumunhu zvichibva pasi pemwoyo, kwete pasi perurimi, zviri kubva pasi pemwoyo. Tina Mwari anoita kuti udikike, tina Mwari anoita kuti utakurwe, tina Mwari anoita kuti ugamuchirike nezita raJesu. Masikatana kune vanhu vakupiwa nyasha dzekugamuchirwa padombo. Waenda kuinterview chero wataura zvisina musoro, unoziva kana vane nyasha dzekugamuchirika so unosvika wangomira chero vakaisa maoko pamusoro vanenge vatogamuchira chero usati wataura shoko vanenge vatogamuchira. Mwari ngaakupe nyasha dzakadaro. Nyasha ngadzitange kutaura mberi kwako, nyasha ngadziende mberi kwako, nyasha ngadzitange kutaura usati wataura, usati wafamba, nyasha ngadzitange kufamba mberi kwako. Tinaro dombo ratakavaka pamusoro paro, tinadzo nheyo dzatakavaka pamusoro padzo, tinadzo nheyo dzisingakoromoke, tinadzo nheyo dzisingapere simba, tinadzo nheyo dzinotimiririra. Tauya kudombo rinonzi Jesu, hakuna anotibvisa pana Kristu. Tauya kudombo raMwari wedu, iro dombo rinoti kudiniko? Rinoti handina kuvinga vatsvene, asi ndakavinga vatadzi. Ndiro dombo ratauya kwariri, zvisinei nebackground yako inosemesa, zvisinei nedzamakambopara, zvisinei nedzamakamboita, zvisinei nenhumbu dzamakabvisa, zvisinei nevarume vevanhu vamakatora, zvisinei nevamakauraya. Kune anoti chiuyai zvinotitaurira, kunyange zvivi zvenyu zvakatsvuka, zvakatsvuka semucheka mutsvuku, ndichazvichenesa samakushehwa. Kune dombo rinoti huya wakadaro, kune dombo rinoti huya wakadaro. Vanobata mukadzi akafeva vanoenda nayo kudombo, dombo rinonyora pasi roti kana musina kumbotadza torai henyu matombo mutake. But dombo rine tsika yekuti haribatwe kuti ritake. Iri idombo rinopa upenyu. Unonzwa Jesu kuti ndakauya kwamuri kuti ndikupeiwo upenyu, upenyu nekuzara kwaho. Satani akauya kuba, kuuraya nekuparadza. Mwari, kune vari muno vakabirwa, kune vari muno vakabirwa vana, kune vari muno vakabirwa vazukuru, kune vari muno vakabirwa mabasa, asi tauyawo kudombo, tauyawo kudombo. Mwari, ndiro dombo ramati ndiro dombo rekuponeswa kwedu. Mwari, ndiro dombo rekuponeswa kwedu. Amai Charamba vakaimba Mwari vakati dei raitengwa nemari denga, vamwe tairitenga neiko? Mwari, kune vari muno vasina mari dzana chiremba, kune vari muno vasina mari dzemavhirivhiu, Mwari, asi tauya kudombo rinorapa. Vasina dhora abvisa ngavarapwe, zviri pavari ngazvirapwe. Vasina kuenda kun'anga kunotorerwa mombe, vasina kuenda kun'anga kunotorerwa huku dzavo, Mwari, vasina kudyirwa mazai avo, Mwari, vasina kudyirwa mari, varapei Mwari wechokwadi, varapeiwo Mwari wechokwadi. Baba, ndauya nenyasha dzechokwadi. Jesu, makazviita pachena. Jesu, makazviita musingabhadharisi. Nevarombo tinokwana, nevasina mari tinokwana, nevasina zvinhu tinokwana, nemapenzi anokwana, nevakasekwa vanokwana, nenherera dzinokwana, shirikadzi dzinokwana. Mwari, tinokwaniswa Mwari, nevakarambwa nana baba vavo nana Rute varimo Mwari. Zvatakakomberedzwa negore, negore rechapupu rakakura rikadai, takakomberedzwa negore. Mwari, tauyawo padombo. Mwari, ndauya nevanhu venyu padombo, ndauya nageteketekapata, ndauya namusamozisi, tiri murenje. Mwari, dombo ngarichibuda mvura. Tiri kurenje Mwari. Dombo ngaribude mvura. Dombo rakutobuda mvura. Pawakagara ipapo dombo rakutobuda mvura. Yakuti usimuke netsoka dzako. Mhepo yacho ndakuinzwa. Nyasha dzacho ndakuinzwa. Kune vachatakurwa masikati aya. Kune vachapiwa simba masikati aya. Baba ndatouya kudombo. Baba ndatouyawo nevanhu venyu. Baba ndatouya kudombo. Baba ndatouya kudombo. Baba ndatouya kudombo. Baba ndatouya kudombo. Kune zvakavigwa mudombo. Ndati kune zvakavigwa mudombo. Ha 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 ha. Vakavhara uchato wako. Vakamuvhara mudombo. Zvinonzi bvisai dombo kuti razara yabuya. Dombo rakutaura ngano. Dombo riya ngano. Vakaviga pfuma yako. Vakaiviga mudombo. Vakaviga utano hwako. Vakahuviga mudombo. Taakutaura nevakavhara. Isai dombo rabude. Jesu vedu vamuuraya. Vanomuviga mubwiro. Mubwiro bwedombo. Ayayayayaya. Zviri mudombo hazviore. Zviri mudombo hazvife. Handoparidza panapa. Zviri mudombo hazvife. Ndati zviri mudombo hazviori. Ayayayayaya. Mai we, mai we, mai we. Ayayayaya. Pane zvakavigwa mudombo. Zvadakuda kuti zvibude. Zvakutopakanuka panapa. Ayayayaya. Ere matakata. Muporofita afa. Ndopakatekepete. Ngatitaure zvedombo. Muporofita afa. Ayayayaya. Mwari we, Mwari we, Mwari we. Tauya kudombo redu. Makite makata pela kapia zakinema rike makubanaka haya makuro basekia ah, mari wedombo pane zvakubuda mudombo zvamakanzi hazvibatike zvawanga wakuti zvarova zvawanga wakuti zvafa zvawanga wakuti hazvichaite don't worry zvakavigwa mudombo vanotora chitunha akaterebebebebe takakukanda mudombo tondiwa vanotora chitunha vanoenda nacho muguva muguva remunhu wamwari ah, but chaenda mudombo ah, chitunha chaenda mudombo ichi chaenda mudombo ini ndiri mudombo handibude mudombo chero ndikafa handibude mudombo ndicharamba ndiri mupenyu torambira pana kristu pamwe hatizivipo chitunha chakangofa ndokunokunguruka sezvakuita meneji yako sezvakuita utano hwako ndakunzwa uchikunguruka sezvakuita bhizinesi rako riri kufamba pamatombo riri kukunguruka pamatombo ndokundogunza bhodzi ndokundogunza mapfupa mapfupa emunhu wamwari paakagunza mapfupa emunhu wamwari chikamuka pakarepo. I declare resurrection power right now. I declare resurrection power right now. I declare resurrection power right now. Over your marriages, over your marriages, over your families. I declare Maruka over your career right now. Over your career right now. Vamwe venyu makavigwa kure, makavigwa kwekuti hamuoneke. But I declare right now, by the power of the Holy Ghost, by the power of the Holy Ghost, pane vaakutopikwa pana, pane vaakutotorwa pana, yakuda kutomakatakatakata. Peter aziva zvese akapihwa makii, ndiye vana akuda kupa makii pana. Tine vana akuda kupa makii echiporofita. Makuro makadea, ena kupa kara kahaso. Kune rugare rwakasirwa nekuti waziva Mwari. Tine dombo ratakakusetwa pariri. Pane dombo rakakwirira. Mai we, mai we, mai we. Zvikanzi naIsaya tichamwa mvura pamatsime eruponeso. Tauya patsime reruponeso rinonzi Jesu. Vane meso asingaoni, vane nzeve dzisinganzwe, vakaita tsaona, vane misana inorwadza, vane zvibereko, vane mafibroids, vakaroiwa mwari, vakaenderwa kumari, vakaenderwa kumari, vakanzi vakanzi havazvimari dzevana, vane mabhizinesi akanzi asimuke, vakaenderwa kumari, vakatsikiswa pasi, vakagariswa papasha, vane mazita akaiswa muropa, vane mazita akaiswa muhari, baba vangu batai muchibvisa. Tauya kudombo, tauya kudombo. Pane dombo rokunguruka richipwanya. Pane dombo rokunguruka richipwanya. Iro dombo rakaonekwa naDaniel. Iro dombo rakaonekwa naDaniel. Zvikanzi rakakunguruka richibva pagomo. Iro dombo rokunguruka. Iro dombo rokunguruka richibva pagomo. Zvifananidzo zvopwanywa. Maaritari evaroyi opwanywa. Maaritari ejambwa opwanywa. Mamhepo opwanywa. Pane dombo rokunguruka. Pane dombo rofamba. Pana Goriati akamira mberi kwako. Pana rwizi rwakamira mberi. Dombo rati tinoyambuka. Dombo rati tinoyambuka mhai. Dombo rati munoyambuka mhai. Dombo rati munoyambuka mhai. Dombo rati munoyambuka mhai. Dombo rati munoyambuka mhai. Senondo inodokwaira hove dzemvura. Senondo inodokwairawo Mwari. Inodokwaira pahova dzemvura. Moyo wangu unokutsvakai. Moyo wangu unokusuwai. Tauya kudombo rakakura kutidarika. Nhamo dzokwedu dzakura. Tauya kudombo rinopedza nhamo. Iro dombo rakati zvapera pamuchinjikwa. Tenda kudombo rakati zvapera. Tenda kudombo rakafarika mufa. Tenda kudombo rakafarika mufa. Tenda kudombo rinorapa zvisingarapiki. Ayayayayayaya. Mapisarema 110 inobva yati Jesu zorora kusvikira ndaita vavengi vako chitsiko chetsoka. Chizorora. Ishe akati kuna Ishe wangu zorora kusvika ndaita vavengi vako chitsiko chetsoka. Pane zvatakuita zvitsiko zvetsoka. Makatereroisakata ekakiakatakata. Pane zita riri pamusoro pamazita ose. Pane zita rinoti rikadanwa n'anga dzinodana dzinowira pasi, kenza inopfugama. All powers and principalities, might and dominions, he has put all things under his feet. Pane zvaiswa pasi petsoka. Hey, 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 Mwari. Ah, sechiratidzo ma karobha nakatekete. Dombo rakubudisa mafuta. Pane zvaakubudiswa madombo. Pane Kera mandalaba. Kere masomeanda. Kere madakata. Peniaso mainganda. Ah, cobra senaka. Kela sofrike sofen. Kara kadia sofrike. Pane zvaakuitwa nedombo. Phase yokutanga yedombo. Toda kuti ibudikire kumba. Ah, manoshamisa. Phase yokutanga yedombo rinobudisa zvinobatika. Nakuti Mwari ave vanhu vanhu chinga. Rega ndidzokorose. First stage yedombo rinobudika rinobudisa zvinobatika. Saka tiri pa first stage yekuti dombo ribudise zvinobatika. Saka da kuti Mwari atokupa zvinobatika masikatanga. Vamwe venyu hamusi kuzvitenga. Asi da kuti Mwari akupe zvinobatika masikatanga. Iphase yedombo yekuti rinokupa zvinobatika. Unonongoza kuti uyu ndiMwari akaita kuti ndivake imba iyi. Uchiti ndiMwari akaita kuti ndipase chikoro. NdiMwari akaita kuti vana vangu varoorwe. Uchinongoza kuti idombo rakasvika. Ndo first stage yedombo. But kune vari muno masikatano vasina chavanganongoza kuti ndiMwari. Yedzoko nyasha dzauya good news masikatano. Unacho chakutoitika kwauri kuti upupure. Unacho chakutoitika kwauri kuti unongoze. Tinavo dombo rita kuti zvinhu zvinongoze. Don't worry, don't worry. Ndati don't worry, don't worry. Uchanongoza gore rino kuti mari iyi ndiMwari akandipa. Ndinoda vanozvitenda panazvo. Ndinoda vanozvitenda pano kuti dombo rinoita zvinobatika, kuti dombo rinotipa chingwa, dombo rinotipa utano, dombo rinoita kuti vana vako vapromotwe. Maiwe, maiwe, ndine chemberi, ndofanira kuparidzira chemberi nekuti vana venyu havazi kuno, vari kumabasa. Chiitai zvaiita Jobho. Jobho anga akangwara, aiti vana vari kumafuri, iye aitora zvipisiro ondopisirira vana vako. Toda kuita munamato tiri pano, ari Harare akurangarire. Toda kuita munamato wemwana wako ari Harare, wemwana wako ari Masvingo, wemwana wako ari Mutare. Woti Mwari, chipisiro ichi ndauya nacho padombo, ichi chipisiro ndechatobias. Hai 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 hai, ndechaGeorgina ari South Africa, ndechaSirivhia ari UK. Toda kupisira zvipisiro pana kemakasiya kazikada. Vamwe vasati vakufonera, vamwe vasati vakurangarira, takutopisira rira varoora pana varoora vako, takuvapisirira nevakwasha, takuvapisirira. Hakuna mbuya vasingadi kupfekedzwa majasi, vasingadi kudya mafukidza dumbu. Mombe yeumai unoidawo. Taakutoparidza Mwari uyu, taakutoparidza Mwari uyu. Bife stage yedombo rinokupa zvinobatika. I declare right now, wakamira ipapo, kerekepekadesi kadika kiazokadiya zakadaske. Simudza maoko ako, simudza maoko ako. Tiri pafirst stage yedombo. Ubate chaunoda, utaure chaunoda kuita mugore rino. Kana vari vana, bata vana. Maoko ako vakasimudza, vakasimudza mitoro yevana. Itimani akasimudza mutoro wasirifi, akasimudza mutoro asingaromi. Itanoti kandirai mitoro yenyu yese kuna Jesu. Ayayayayaya, kandirai mitoro yenyu yese kuna Jesu. Zviri kutoitika pawakamira pa, zvakutoitika izvozvo. Kune vamwe vakutogamuchirwa, kune vamwe vakutotambidzwa, kune vamwe vakutotambidzwa, vamwe vakutotransferwa, vamwe vakutoendeswa kure pana, vamwe vakutoendeswa kure. Handati vamwe vakutoendeswa kure. Munamato wako wakutosvika Harare, munamato wako wakutosvika South Africa, wakutosvika Mutare. Aya kelebebebebebe aye kamakuyakata. Hakune akangwara akati, "Jesu, musasvika kumba kwangu, chingotaurai izwi." Chitaura izwi wakamira ipapo, taura nzwi nedombo. Tata, tapa phase number 2 yedombo, tapa phase number 2 yedombo. Dombo rinopa zvanoera, dombo rinopa zviprofita, dombo rinopa vanorota hope, dombo rinopa vanotaura nendimi. Vakutotaura nadzo. Dombo rakubudisa ndimi panapa, dombo rakubudisa zviprofita, dombo rakubudisa kuzodza. Hedzo, hedzo nyasha. Vatana ngavaprofite. Ngazviitike panapa. Vamwe vakuona mavisions. Kelebebebebebe. Chitanga kufamba muvanhu, chitanga kufamba, mutsvene, chitanga kufamba mwa.